kana ndoti murarisi mukadzi wenyu pana mukadzi wangu ndoti mukoma muningina tete ndizvo toda izvo ndiwo osha garai pasi nyaya yedu yakanga yakamira sei yanga iri yekuti avo vane pauri kugara vakasiyiwa nababa wavo avo vakuklema vachiti vaparikei asi anga achiklema anga ari 1 saka vakazonzi endai motorere ndine maminitsi asho aenda here mutetwa akasipa ndeye pamutetwa saumana chari tarisina kumbo nechinokala right nyaya iri pekuti 1 imimi muri kuti uyu mwana anofanira kubva pamunda anofanira kubva pamunda asi mwana ngaabve asi mai akasare ndozvamutaura ndizvo takazotaurirana kuti mai ngaasare semunhu mukuru tikati ngaasare agare kumusoro abve mwana ndiye tiri kuti ngaabve mumunda achienda kugara namai wake kumusoro kuna mai wacho vane dzimba dzavo but kakweseni yamukapa yanga iri nini yanga iri kuti uyu munda uyu handiti munda uyu anga akambopiwa munda uyu akanga apiwa nani kubva papi kusvika papi ndopapaine nyaya ipopa ndopapaine nyaya ipapo because hamungataura kuti munda wakawo kana wanga wanga uchiurima uona long pesa apo ndowanga uchirima wachizwa wakapiwa munda iyo zvimochiti aiwa chisiya uku chienda wogara uku iwe takutokuzwira tsitsi nekuti wachembera muri kuti manje nyaya iripo takamira ndeyekuti ava in third generation iyezvizvi ndozvandakaramba iyi third generation wachigara papi ipapo kuti third generation wachigara pasemuti ipapo mauda uchiti mimi chibvai third generation ko first generation same sina kuibvisa ko second generation same sina kuibvisa mauda kubvisa third generation why munda uyu kauyu wane minda yawo wanhavo ande hakusimbori kureba kune minda yawo ameno waigara wakapiwa navhunda mutupo my question hamusikuipira sei second generation musina kuibvisa kuti pakutanga baba wedu isisi nasekuru wavo ndiwo wakapanana pasitendi vachiti baba wavo bva vatitaurana kuti iwe ndiwo muri kugara napasitendi ko wana wako vati wana wangu vanozozvionera wana kutaura nebaba avo manje anditi vanozozvionera iri ndepangu ngokuti kwaigara kugombo takabva mukipi right vanozvionera ndika mutaura navabausha vana vabausha vamazodii navo awakagara pane zvawakaita wakangogara panga wapiwa
ipapo bva wagara pangasai kuti uzotorerwa including wachirima parikurimwa nevana vanhasi wachingorima kusvika neparurimwa nevana vanhasi apa wazoenda kochigara manje kuchidarika road dati vana baba ava parikurimwa nevana ava izvozvi ndo paingorimwa ndevana baba vavo asi wanga usikagariko ndo pane nyaya wanga usikagari saka nyaya yenyu iri kuti mwana wauda kuwaka kemumunda mukati uchawaki bachibva ndo pane nyaya rima chete asi usadiri kana wauda kuwaka enda wake kuna mai wako pindurai bvudzi kuti ndiapa ngeapa kana pana pane pamuri apa ndipandikuda nyaya yangu ipapo nyaya yangu iri pekuti how can you say kuti rima hako asi usawake why ende apa asi yatanga uparima baba wake akaparima sekuru wake akaparima baba wake akaparima iye akaparima handiti nhasi unomuchiti iwewe usawake aiwa because apa ndepahoka saka they can do whatever they want kana minda yawo nepawakapiwa ende apa chinhu chamutaura futi ka pakaita agreement you know there ndwana sekuruka mune ere pazvakanyorwa izvi pawakapanana wana sekuru mataura imi muto pakaita this arrangement wana sekuru iwawo nababa wedu meaning you are not there you are not part of the agreement nguva yacho papasati kawana kunyora chii agreement kati havana kunyora saka imi muri kuzviona papiro zvekuti wakazirimai musari musa wake kurima mai wavo awa uyu wakatowaka ndo parikunga izwai bambo apa wakapiwa kuti imi musabve bambo tati maiwe uyu handiti nemurume wake ndo pawaigara pavari kugara nanhasi wairima minda iyoyo kururimwa newana vana kusvika nanhasi handizvo sekuru wavo ndo paigara maya handizvo wachindorima kusvika pari kurima mwana uyu nhasi handizvo mwana uyu wakuda kubva kurima kugara pari kugara wana mai kuti anowake kumunda imi mukati hauchawakiba kumunda usawake ngewedu muri kuti what are you saying zinda kutorera zinda kuti kutora wese munda kudai pekurima waripo pavari kutorima ipapo still pana pari kutorima takuti mapepa yekuti munda iwora atotouterera ndio munda wedu aitouterera unoterera porugara saka mimi makati nuklema baba wachachiriufikisana sekuru nyaka akavapike usape munhu munda izwai yangu advice changamira ari kuerengake kana kugarika usape munhu munda bcause mangwana zvinodii munhu apuwi munda ba sine masabhuku apawane minda imi musiri masabhuku don't give you harisi basa rako ukapa mumwe munda ka watomupa 3 years hurumende yakanyora kuti akarima 3 years apo hauchamubvisa wakuramba ukona rupo wakatongwanachatiripo ndechekuti wane minda yawo baba wacho manje anga munhu mukuru handitika saka akangoti hachagoniwa kukwira kugomo handiti se ndimo magadzikira akazi achifofana kundini waka iye akabvunzwa kuzi wana wako unonozodii zvikanzi aiwa ini ndikuda pangu nemukadzi wangu chete wana vanozozvionera ko nhasi mbuya wakafuma asipo akafa misha iyo iyi inotorwa ndiani aiwa mati munoziva mutaro mati baba namai wakati wana wanozvionera
handizvo isusu tiri kungoda pedu pekugara tiri wangani tiri 2 handizvo zvino umwe wacho wakatofa pasara chii 1 uyu 1 akafa minda iyo ine mishayo yekuita yani ndofunga izvo takakurukura navo neita yemukororo ari kugara mukororo uyu tikubvunza zvamutaura tiri mataundi baba wacho namai vakatona pedu badzi wana vanozvionera handizvo tisanati saka wana nhanzi mai wakufa ndiye asara ega akafa nhanzi mai wana wakuzvionera avangogara ipapa vachataura kuti ivo kuzvionera kwamamutaro tichiwe kana makati wana vanozvionera mamukutii kuti munda uyu ndewe kuti wana vanozvionera maamuri kutii kuti wasaise minda kuti wakororo wacho wese waiswe imomo muminda yacho yese ende ndinotoshamiswa makawapa aiwa chekutanga maina baba makawapa here ndopanenya makawapa here hatina kuwapa wakapiwa baba wacho maina baba makawapa here hongu kwete hatina isusu mai wacho mai nababa makawapa here mai nababa wacho hatina hamuna saka pamuri kuwati imimi ende mugari pana mai wenyu ndepani aiwa akani bambo izwai bambo izwai bambo nyaya dzabvunza mutupo gonde vhari taneta ndidzo nhasi panapa pave ne4 dzabvunza mutupo bvunza mutupo wakazoti aiwa bvunza mutupo wa just a worker like everyone else aiteedzera mutero webasa rani rake chako kupega minda nemadhunduru zvatopera but angasikapi ownership aiwa miruzwa here zvandoraro chimbuya chirongwa chinenge chakanyorwa namba 4322 ukaenda kwaDC uko akaenda kuchitsvaga kondo namba inobva yatokupa reference kuti 42 reference number 4329 ndeya James K Mutasa is there ndorangari basa rawo ndabvunza mutupo chete kuisa chimbuya kana kuisa chirongwa nekupa namba kokuregister kondo namba reference kwaDC chete asi anga asingapi munhu mukanzwa vanhu vachigara mese machigara muno mugrendi chakawanda kwakusina madhunduru vanhu vaindogara kwaitwa shifting cultivation padhakwa wosumuka wachienda apo padhakwa wosumuka wachienda padhakwa izvo makondos vakazouya after pawarealizwa da vanhu vawanda vanhu vada kugarisika zvekupesuka zvadini zvapera chipai vanhu pake movapa sei zvikazi muisirei kondiwa movamaisa nhamba yekondiwa rani rake nechimbuya chekurakidza kuti unotangira apa achibvumira apa nyaya iyi kai izvatiri kutaura ndechekuti vanhu ava vane stendi dzavo 1 chechi 2 vanhu wakatosumuka iyo pamba pacho ipapa mhuri yacho imwe yacho yakatotsvaga mastendi hatichinei navo asi wakanga watoripo asi wakaenda kotsvaga mastendi avo Mutasa paguta ndipo tatichesa ndosarizi guta ramutasa ndipo tatichese ndipo tatakaungana tisa munozwa bambo nana mandela nana saupkanyeko tatakazara tese tatiri paguta munozwa ipapo asi ndori kanda wakupi wakuno chakambeni wapi dzasuko mukanda wapi chakanyuka waripi uko kwake why because nzvimbo iyo yanga yadini yashiringa bambo vanhu vari kudini vanhu vari kuberekana munozwa kuti madzimambo kwakazi 77 55 35 40
ndikadira pa 1 month. After 3 months vanhu vakufira wangani pamwe 35 40. Saka vanhu iyo generation iyo painosvika iputi yese yakuda minda tinoionepi minda yacho. Saka ndozvati kutaura kuti the reason yekuti ava vakabva vanhu vaenda dai sabhuku kana munhu achisvika achienda handitika unosvika achitsvaga nzvimbo kuna sabhuku wopiwa nzvimbo nani nasabhuku wake handitika zvino ava vanopiwa nasabhuku baba sabhuku ndiye une right yekupa munhu nzvimbo kuti gara apa handimaona manje saka isusu imimi muri kuzvicontradicta. Kana muchiti sabhuku ndiye ane maruramiro ekupa munhu pekugara imimi simba rekuzomupa kuti agare muyadhi mei makarovana ndatombomutaurira manje kuti sabhuku vanhu munokumbirana aiwa but zvinenge zvisi pamutemo. Izvai babu uyu po ndiani ndosaka kutaurisa mutara ndoda kupamba nzvimbo kuzi po ndiye kuda kupamba nzvimbo ndiwe po ndoda kupamba nzvimbo iwo no wangaurimbogari apa po nguva yese wanga urimbogari pya isusuka wese wanga umboripi wanga umboripi nguva yese wanga uripi wakana ikoko kumba kwedu asi minda manje yanga yakapedherwa aizaka minda taitoenda korima ikoko taienda korima po waigara nababoko wairima pita baboko ndiyo minda tairima kai kuwa wairima kupya api wakazou hafu imwe yacho ndiyo tati utorima isusu imwe hafu wachirima wakanga wangokumbira ka inini kani baba wangu anga chimupenyuka wachitotaura kuti uyo wakumbira nzvimbo wadidini hatitika utatiripo pamba wakatowirirana kuti kukumbira inini baba iye sekuru wawawo wakatoti iye inini nemukadzi wangu chete abvunzwa nababa kuti wewe abvunzwa nababa kuti wana wako unozowadii vanasahumani regai mubatsire zvimwe zvamunotaura zvimwe zvacho hazviiti kana zvimwe zvacho zvamunosapotana hazviiti munonzwa manyora munomu kuti dare rabvunza James kuti munda une ruzivo nawo here kuti munda ngewasahumani handiti mova mauya panapa Paul anoti James ngaabve atsvage stand asi mai wake ngaagare asi achiziva kuti munda ngewedu. What do you mean? Mira, what do you mean? Sakaitika mira ndina kuti nditauro musatuna kuenda kwezvinoda pipindurai panduku muri kurewei kana muchiti mai wacho ngaagare asi achiziva kuti minda ngeyedu muri kuti pusa pepero tone mai apa arombozi ngaagare uri mushandisa mai wako wakaushandisa mbuya mwana uyu akwirwa imi mai atorina zvachose ndiri panofana kandijadzatainaniko ndiri pamambo chaiko You know what? Chinhu chanetsapa. Chinhu chanetsa panyaya. Issue involve Sahuman family. And saka kana ichiinvolve Sahuman family, Ishe becomes an interested party. Ishe aita interested party anofana kuzvirikesa from the case. Wotsvaga umwe Ishe oita nyaya.
Abo za wendi ya kasi. Kwenye ameko. Aka baba. Ndaimboti uyo hapo ndikuti abva uyo mamuda kumboisa. Mburi yangu. Mune muri. Munda wacho ndintu utourima futi munda wacho. Saka muruma kirira munda. Utourima munda wacho. Wana hopo. Watina. Ndiro yeye. Ndiro yeye ni ndiro yeye. Handiti takamangara iwo ndio wakatoya kuti mangarira. Handiti isusu hatina kutoya kumangara. Takatatowirirana zvikasa iye akasaina signature pa takataurirana akasaina signature yake itori pamwe. The generation sekuru akatoa babaka gala izvi zvindiya mwari ndiya udzimba mwari ende chikunetsa kuyoda kudzinga handiya akapaka Right, it's unfortunate. It's unfortunate kuti nyaya iyi ndinofuna kuti vakomana dzika iko dzika ikoko munoona munda iwowo manoona munda iwowo muhamasvika muhamaona ishe maona ishe ishe achakutaurirai zvada kutaurirai ngokuti tsamba iyi yabva kuna ishe ane zvasiri kuirana nazvo zvemuri kuita imimi Wamangari wacho futi. kuna ishe saka vakomana dzikai kupi endai ikoko before Friday munoona ishe mosvika panzvimbo apo muhamaona zviripo zvacho then modzoka musi wa19 ndo vatava decision yacho tsamba iyi yabva kuna ishe Tsamba yakatoya last week but pasina kuna nyaya yakati toibudisa nyaya pairupinda. Right. So ndo nyaya iripo. Yasangana musi Saturday. Ishane zvinyuto. Izvi ndezvenyu izvi. And izvi zvibambuka izvi. Mutasa Road District Council. yakatanga rini Mutasa Road District Council. Yakatanga rini kunyorera munhu tsamba yekuti uyu munhu aclear development level yake. Angori kanzera tu. Ndandiri kanzera. Saka he took advantage of being a council. No. Abuse of office. Ndikutotarisa ka because one wese wamuri kuona unobhadhara development level hawana zvikwereta asi ane tsamba ndiye andakanyorerwa tsamba yekuti vazaona chikwereta. So it means kuti tsamba ikai was meant for a purpose. It was written for a purpose. It was written for a purpose. Yamaida kuishandisa. And the purpose yamaida kuishandisa manje ndiyo iyi. Right, because you know indokasa mufonera bandu rezvo zvizvi ndimubvunza kuti makatanga rini kuti munhu anenge asina chikwereti chedevelopment level momunyorera tsamba kuti inenge da kushanda kuna ani tsamba yacho because tsamba iyi yakazi to whom it may concern kai Yandiri kutaura. Mirai ndimabudisa tsamba yenyu ndati izvi zvatizviziba kwamutasa
hatizvizivi izvi kuti munhu wese asina chikwere chedevelopment levy anobva anyorerwa tsamba nekanzuro kuti haana chikwereti. Ndoda kuti ndipindure handiti. Epindurai. Inini handitika 2023 handitika ndaida kukwikidza sakansela handitika. Saka takaenda ukanga uine zvikwereti handitika ukanda uine zvikwereti mukanso madevelopment levy nezvese izvozvo haugoni kuti ukwikwidze ba 1 munhu wamuri kuona akagara kumberi kunoku haana kutanga nekugara ine kupfeka jaketi wakatomboita wakadzira muno. Saka mukada unyepera vanhu vese kuti vanhu vashe zvisizvo. This is not a hapana, this is not a political requirement. Hakuna requirement yakanzira yakadai. Ndiani akakunyepera izvo? Zvine maelection. Chinodiwa ikadhi remusangano mudhara kuti musangano wako ndeupi? Ndati unokliwa nepati yako. Unozoenda ukanzuro wawina. Unozoenda ukanzuro wawina. Unoenda ukanzuro sei usina kuwina? Ndiani akatoa ndifonere izvo? Ndipei foni yangu. Ndipei. Ndiani akataura izvozvo? Akataura izvo ndiani? Akataura izvozvo ndiani? Iye unofanirwa. Akataura izvozvo ndiani? Ndati akataura kuti izvozvo munofanira kuti clear zvikwereti kukanzuro tuite kanzera ndiani? Ndiani? Aiwa kana muda kanzela kana muda uta kanzela kanzuro inopinda papi? Unaenda ukanzuro. Kana uta kanzela Kana ofisi yetu. unoenda ukanzuro reka unoenda kupati yako unochuzwa nepati yako. Saka pati yenyu kana yakuchuza imimi kanzuro yozoti haupindi haukondesi. Unonga watoita kanzela ka. Aiwa izwai bambo izwai bambo izwai bambo izwai bambo izvi musasouye nazvo mabambo izvi. Rwendo rwatakafamba bambo rwakakura rurefu kwatakabva mukuziba muruzwa bambo. Saka mukaende tumapepa kuti muchitinyepera tumapepa tinozviziya izvi takabva nako kwese uko. Pati yenyu ndabva ndaiona. Ende pati iyo inoda mapepa eukanzuro ndeipi iyo? Ndoda pati inoita requirement yekuti unofanira kuva sina chikwereti kukanzuro ndeipi? Kana iri ZANU-PF hakuna zvakadaro. ZANU-PF you just need to be a card, kuti you are a card member for 5 years and so une position ipi yechakati zvatopera. Inoda kanzuro ndeipi? Tamaraisi. Bambo kusasodaro ba. Uchazingisa vanhu pachenyu. Unozingisa vanhu basa ukanzuro. Azvi kuna zvakadaro kuti unonyora kuti azive vanhu vese vari panapa hawana chikwereti development levy ba. Akamonyorerwa tsamba ndiani? Imi mochinyorerwa tsamba mainya ukoshei mamutone chikwereti che6 years. Mazoenya ukoshei watotobva wari up to date hawanyorerwi. Iyi mutone chikwereti che6 years motonyorerwa. Makoshei. Ngawachienda. Yes. Inyaya yakatanga baba wakandidzingirira ndubva uchechi. Baba. Waibva wandibata maoko. Kasi ndiri muda nditi murume wenyu wakafa ere. Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Ndojibondora tete. Wakauya kumba.
wakasvika mumba izvasvika wakabva auya futi mumba mangu ini kazi ndauya nyaya iri pano eni uyai tosongane kumatere kwamhai wangu izvo ndiko toda kuti tionane masoko aya hamusakazwa here ndakati sekuri zvaakafa ngatidanani ini handakutosha wabva ndafonera mwana ndikati mwana jemwiwe pauro urubva panapa uri kuti hambai tosongane kumatere kwamhai wangu uyu mwana akapindura kazi aiwa mhaiyo musaendeba garai ipapa akanga auya futi tobva tatanyira ipapa imi musaendepa saka kuzouya futi kwaakaita ndikozobva enda kwasabhuku nemunin'ina wake akazi uyu ngaapi saka mwana akufira yama basi ngaapi aibva adaidzwa kwasabhuku haana wakadaidzwa kwasabhuku takamudaidza kwasabhuku vakaenda komangara haana kuya vakaenda komangara here nyaya iyo indomuchida kundotaura ndine mhuri yangu nemukadzi wangu vausvira Alright, it's okay. Taizwa enda intosakana Saturday. Enda intosakana Saturday. Zichandiani mai yao. mabuda unyenga zekugo. Enda isa pota mbezera. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.